Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, bafea fea iwe, bafea fea iwe. Drewmas media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, bafea fea iwe. Hello viewers, welcome to yet another exciting episode of the program Forever Missed. Today we are in Guruwe, 7 kilometers from Mudindo, along the Banket Road, where we have visited the homestead of the late Mbuya Madhuve. Taive gumine vaviri tichibva kumuza. Munozviziva chipo chekuimba chaichecha achipo asikambo aka ndinokada. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Taive gumine vaviri tichibva kumuza kamwenda kuchivana chumba nembira kone mumu sechamwari sekamoyo. Kazwai muri yeZimbabwe ndinokukwazisai mose nemufaro. Ndichiti inini zita rangu ndinoitwa Elisha Rukomba, ndiri hanzvadzi yemutsvakabvu Edna Chizema vaizikanwa nezita rekuti Mbuya Madhuve. Asi Edna Chizema harisi senemu yemumusha medu, isenemu yemurume anga akavaroora. Isu tunoitwa vana Rukomba, kureva kuti Edna mutsvakabvu anonzi Edna Rukomba, ndo zita racho chairo. Ndoda kuti muri yeZimbabwe mubatisise ipapo. Saka matangiro atikaita kuri kuita basa iri ndindafamba naMbuya Madhuve kubvira pakutanga kusvikira vazoshaya. Takatanga isusu tichiri kuridza nembira dzisati dzane magitare, tichitora gwariva riye tichisa maiki kuseri kwegwariva tichiridza mbira. Ndichiri kuyoka munoti gwariva chi chinonzi gwariva panogara imbira dzega dzisina deze, dzinenge dzakaiswa tusimbi twacho tunenge tuchirohwa kuti tuzoburisa uyo mutinhira unonzi iwo mbira. Ndo iroro ndo rinonzi gwariva. Saka ndere rinogadzirwa nechimuti, chivezwa chiiswa nechimuti, kwozoiswa tusimbi tunenge tuchichumwa tutori nemakodzi atwo kuti pazobuda sound kuti iratidza kuti iyi ndii nhema musasa, iyi zvakadaro daro izvo. Saka ndo rinonzi gwariva. Saka tairibora kuseri kwacho toisa maiki kusvikira tazosangana neanonzi Bhira Joko, akati ndizvozvo zvamuri kuita zvinoita zvazvo. Ndo matangira atikaitawo naBhira Joko, because Bhira Joko uyu akatanga zvemagitare izvi, asi isusu tisati, nyangwe zvakanga ari mudiki kuna Mbuya Madhuve, asi anga atozvitanga kare. Saka akafamba nemwana wake aitwa Evaristo.
ndiye anga ari maneja wake akapita saka zvakuti bhendi rake ranga riri seremhuri sezvakazoita kuti raMbuya Madhuve. Saka uyu Mbuya Madhuve akati no panoda inonzi iyo pika inoiswa kuseri kwegwariva kwete maiki havazobuda imwe saundi inoita ruzha sezvazviri kuita izvo nokuti yaiti ukarova noti kwaita chiruzha chinosara chakaita kunge tingati pachirungu titi echo haveti tingaiti chiva chivanhu iyoyo. Saka zvaikonzerwa nemaiki iyoyo. Saka paida inonzi pika iyoyo iyo inosedzwa nevane unyanzvi wakaita sana Thomas Mapfuma. Saka ndo ndiyakatodzidzisa kuita izvo tinzwe saundi yedu yangoti ukangoguma chete mbira iyayo wanozonzwa saundi ichibuda zvakanaka zvisina kana ruzha. Ndo vatakufamba takadaro. First show yedu yakaita vanonzi paNyamutamba hotel kuchitungwisa ndoka tikaitira show yedu yekutanga tiri combined naMbuya Madhuve nesu Evaristo mwana waMbuya Madhuve akati kuti bhendi renyu riite zvakanaka hamungoti imi maMbuya munoita zvese ndimi munoda munhu anokubatsirai munoda bhendi manager munoda stage manager. Saka imi zvakuti zvenyu zviite zvakanaka ndikuona kuti hanza dzenyu munowirirana ndogara mune muchomba mese chiitai kuti iye aite manager kana muchizotsvaga mumwe manager pamberi apo munozotsvaga mumwe asi for now zvamuri kutanga kudai ngaaite manager wenyu. Ndokubva ndatanga kupinda ichiita manager ndichidzidziswa maitirwo azvo zvinoitwa naEvaristo mwana waMbuya Madhuve. Takafamba tichidaro kusvikira takuzotsvagawo mashows. Saka mashows aye taita anonziwo maflop kuratidza kuti vaigona kupinda vanhu vashoma toona kuti inhau yekuti hatina music yedu yavati vakuziva. Tikati saka ndakaona kuti ambuya hozi handisade zoti sisi tatangotiwa ambuya saka tikati ambuya nauida kuti ita kuti tizikanwe ngatitsvage munhu anozikanwa nechekare tifambe naye vanhu pacharidza yeye imi muchizoiridza kumashure kwake vanhu vachaona kuti music yenyu yakanaka. Saka nokudaro tichazivikanwa ndotatanga kutora Sekuru Gora nokuti Sekuru Gora takaona kuti vanga vasina nasimudzira munhu aingoswera akaita zvemabhiza muchitungwiza munyeme. Saka tainovatora kumba kwavo vakasvikira kumuva ndisina kubvira ndaziva kumba kwavo vaingooneka vari mubhawa totora ikoko toenda navo. Saka taisa paposta tinoti Sekuru Gora and Mbuya Madhuve. Saka zvati vanhu vaiuya vachida kuona Sekuru Gora paona Sekuru Gora kuti Sekuru Gora varidza dzimbo mbiri nhato dzasina hadzo dzekuwanda wozopinda Mbuya Madhuve vaitozoona kuti kuinga Mbuya Madhuve vacho itori futi. Saka izvozvo ndokutanga kaita kuti titange kuwana vanotitsigira vakati wandei vatakuona takutoita mashows aya aSekuru Gora hatina kuti tinovarasa takaramba tiinawo. Ndo vatazovatanidza zvakare neainzi Pure Farai Macheka nokuti taingoda vanhu vakarerekera kudivi remhanzi iyoyo. Nyangwe zvazvo Mbuya Madhuve pane vamwe vatsigiri vavo vechidiki vaiti ivo noti Mbuya Madhuve anga ari munhu wevanhu aiterwa nevanhu vakawanda. Saka vatsigiri vechidiki vaiti hanzi ambuya tiisirewo nerumba. Saka vasikana vavo vaikwanisa kutamba musambo werumba uyoyo. Saka taizonotora umwe vakomana vakambotamba kwaZvakata vaitamba rumba vakapfeka mazibhandi maviri vaya. Saka taivahaya ivavo vakomana vairidza vanga ne chipo chakanyanya nongoti bhendi raMbuya Madhuve ranga rine krimu yevanhu vanogona kuridza. Saka ivavo vairidza rumba pekutanga vanhu vechi after Sekuru Gora vatanga vakomana verumba vopinda aMbuya Madhuve vopedzisira. Saka zvakaita kuti aMbuya Madhuve vazivikanwe vanhu vazonyanya kufarirwa nevanhu vakuteerwa. Kaza munhu anga asingatore munhu kumuda kumudzikisira munhu aifarira vanhu. Saka akasvikira kudiwa nevanhu vemarudzi esu nyangwe matsotsi nyangwe vechipambi nyangwe anga asinawo anotsinyira. Saka kwaizara kwakuzara kumashows kwavo nekuda kwemaitiro avaita kuti anga ari munhu aifarira vanhu vakakumbirwa vaita zvinodomo. Saka takazofamba tikafamba tina Pure Farai Macheka
fana macheka akuita zvataitoona sekurugora anoti sekurugora mizi dzavo dzanga dzakuita sevanhu vadzijairirawo vakutoziva kuti ano sekurugora saka tatika tichibhotoro macheka saka tafamba namacheka tichiridzana tichienda matori ekunze iwaya tichifamba tese awa zvichifamba mune zvakanaka svikira Mbuya Madhuve azoona kuti kana ndega ndaakumira ndobva taakuita tiri tega nonga paalbhamu redu rekupedzisira racho ndoda kundoti udei iroro ratikarikodha pekupedzisira albhamu iroro tingati ranga riri cream panova ndopakazosangana netsaona yekusawirirana namai vavaitamba navo vaitwa ivo maidhobheni. Amai ava vanga vari mashamwari neshamwari naMbuya Madhuve. Vaidhobheni vakatouya pano pakavigwa amai vavo paguva parinda rirapo ramuchazonoona vachitotambawo tichitoita chivanhu vatsika nditsike asi zvinongoitikawo mushamwari paneitowo kana mwani ngaona kuti ushamwari uyu toda kuuparadza pakanofamba chinhu chinonzi guwa ndobva vaburana ndobva vasungisana ndichida kuyeuka kuti maidhobheni vakaburiswa munyatwa naMbuya Madhuve rimweni regore vabatwa vaine kontena rekopa. Mbuya Madhuve vakaenda vakanotaura vakanotsvaga mari kuti vaite bail out maidhobheni vakabuda saka zvakazoitika zvakatozodichanisa kuti ko maidhobheni nhasi vafandukira Mbuya Madhuve nenhau yekuti anzi uri kunyeverwa kuti uri kushandirwa nenhau yenjuzu uri kunyeverwa hakuna zvakadaro asi takaona kuti leo pane mako akaita kuti uyu munhu akataura uyu akazozvitaura payo kuti zvinhu takaviwawo akanga aviwawo zvaakaviwa ndoti musacho kukota akatouya akatopfekawo mbatyanyowani dzaakatotengerwa takaenda tese nhandu tese kukoti kwacho saka tasvika kukoti kwekwe takaita nenga mwedzi wese nyaya ichingonzi fedza tichingoenda ichingotaurwa ichinzi fedza. Mbuya Madhuve vaitawo malawyers avo anonzi ana Chinyama saka zvakaitika zvokuti Mbuya Madhuve ndovanga uri breadwinner mufamily saka ndonga ndovakavakisira kana imba iri panavo yange iri amai vavo yavakavakisa 4 roomed ikazongoita hayo kreki umwe ikatsonga imwe ikasemudzwa nemhepo kukazongosara zvinhu vakavakira amai vavo yange isiri yavo ndeyaamai saka nekufamba tichifamba takadaro so Mbuya Madhuve vakaona kuti izvo zviri kuitika izvi pane honye iyi yapinda taakukoti kuya takazonzwa rarimwe zuva racho rekupedzisira kuti panenge pane zvaakuitika panzi ko loya renyu rauya here tikati since tachita haunabvira vambobvunzwa mubvunzo yakada sokuti atichi nyaya inenge iri kupinda nhasi ndo pairi kutongwa. Mbuya akati koinda vanhu varongouti akanenge kangozara vanikati nyaya igogo inenge iri kupera nhasi ndo zvandaona kupinda kwenyu mukati kana kuti muri kubuda handisi kuziva asi nyaya iri kuratidza kuti iri kupera nhasi saka yataurwa nyaya iya Mbuya Madhuve nyaya yakavatsitsirira ndobva vanzi vane mhosva. Munongoziva kuti handidi kuti nditaure mazwi anozira senda kupikisana nehurumende kana kuti nevatongi vemhosva asi ndakaona hangu kuti pane zvimwe zvangu zvakaitika asi handidi kuti ndizvitaure pano pamhepo panapa handidi zvokuzoswera ndakushaya mufaro saka Mbuya Madhuve vakabva vakwanisa kuti vaendeswe kujeri kunova ndokwakakonzera kuti Mbuya Madhuve vazonge vakurwa vakazobatwa vazotora chirwere chinonzi cheTV. Chirwere cheTV chavakaita ichocho ndo chakavakonzera kuti vazosvikira murufu rwavo. Mbuya Madhuve kurwara kwavakaita vakubva kujeri muimbi akakwanisa kuenda kuya kuzotora Mbuya Madhuve ndiSivas Mashakada. Mbuya Madhuve vanga asisina motikari midziyo zhinji vanga atengesa ndichirume kuti vanga nemafiriji anokwana kuita mana 2 maupright ne2 madhip
vakapedzisira vakutengesa vangari masetse emasofa angari maviri rimwe rechitatu ndo ranga riri kunoku rakazodyiwa neuchenji vakanga vakutotengesa kuti vakwanise kubhadhara malawyers sezvo ndo vanga vari bread winner nokuti isusu vamwe taioparata from hand to mouth nyange ini ndiri vana kuti ndizowana imba yandiri kugara nhasi uno ndakaiwana kuburikidza naMbuya Madhuve zvokuti dai ndisina imba yangu iri Western Triangle dai ndisina imba iyoyo nanhasi dai ndiri kuloja saka munhu akandisimudzira sezvo aiona kuti ndiri kusenza nehanzvadzi yangu kusaka mva seri akandoda kumva ichinyara saka ndakanga ndakapedzisira ndimboita zvekudhakwa zvenchiti muri kutambirisa mwe mari ina musi kundipa vangoti akandakakuitira imba wani vanoti zvine sensi munhu mukuru vanoti sei zvine sensi iyanhaka yangu nanhasi ndonhaka ndiri kuti Mbuya Madhuve chakaitika nchokuti dai vanga vasina dai vaitedzera mutemo zvakataurwa nemadhokotera pamapirisi vangadai varapenyu kutaura kuno kwatiri kuita nhasi asi pakazoshaya akakwanisa kumonita kuti vari kunwa here kosi yavo yemapirisi saka musi wakazoshaya kwakauya sekuru vangu ainzi sekuru Pokezi vachiti iwe Rukomba muka hakuna kumira zvakanaka nzvadzi yako yatisiyawo handaurohwa nehana ndakatoziva kuti takaona nezvavanga vakuperezeka 1 nechirwere chocho 2 munhu anga ari close stereki naamai vavo saka vaivada zvakanyanyisisa zvokuti vakapedzisira vakuperezeka vakazofa vaondoroka saka tanhingirikina ndadedzwa kudaro ndakaenda kumba kwacho tikanotarisa kuti toita sekuru ngatiburitse zvinhu vanhu takutochema munhu batai muromo zvishomanana kuitira kune vechidiki vanga vasati vaako mazuva handina kunyatsonzwa kuti mati imimi mhosva yavakanzi ndo yamuri kupindira mujeri yange iri yechii exactly hamuna nyatsotitsanangurira inayo kuti vanhu vairapa saka maidhobhena vakambouya vakurukwa nemurume wavaigara naye mari vakati ndoda kuti mari yangu irikavha ndobva vaya ndobva vashandirwa mari ye ndobva vairikavha munhu iye ndobva abatwa ndokubva vatanga kuvimba ndo vakatanga kuvimba naMbuya Madhuve saka vane mashandiro aita Mbuya Madhuve ndeyekuti waisakwanisa kuvaona vari ivo waitoona vaiti iwo unenge vari kuseruka ivo vari kuseruka saka uchingotaura navo nevoice saka pakaita munhu akanotaura kuti munhu anenge ari kuseruka vasiwo uri kunyeverwa saka ndo zvinhu zvakaitika munhu zita rake ruda kundibuda ndikaenda asi ndiwe wechindevere zita rake ruda kunditi budei ndiye akaenda akanoita makuwa kuna Madhuve achitsvaga dzvene munhu ouya aingotsvagawo kuti akanwa anongonzwa kuti nyika yangu yaita zvakanaka saka Madhuve munhu anga nemari yake munhu anga nemari zveshuwa aitova nemba yake unhingini kuquetfield kwekwe yange yakanakisa yokuti kutopinda pagedhi waitochinja magiya kuti usvike kumba yange irimbo saka munhu anga nemari yake ndo zvakaitika saka ndokuburana kwakaita zvakaitika kuti vasvitsane kumatare edzimhosva kuti iwo waindivhara vakaenda nenyaya yekudziva kuita tingaiti chifraud kandi theft by conversion something like that saka ndo nhau ichi yakaendesa kujera handizondapindura mubvunzo wenyere hongu asi pamwe pandada kunzwa zvakare ndepekuti wazonzi Mbuya Madhuve imuri vairambise here kana kuti zvanga zvakamira sei isusu tiri vairambizi tembo mazvimba kupa original chaiyo vairambizi ndosaka vachinzi Mbuya Madhuve saka takatora zita remutupo wedu kuti ndo ranga rive ndo zita rao ndoti iri zita iri ndindakatorifoma nokuti uyu bhira joka akanga akati chiita kuti Edna Chizema ndikati Mbuya muri kuenda muchikura ine tasaune matokura kuti muramba kuchinzi Edna nevana adike hazvina chiremerera ngaita kuti munzi Mbuya Madhuve tikanzi group tikanzi tikati agatingoti Guruve Stars ndo musi watawa ndotaura watatina ndofunga papasarira ndo musi wacho watatina nabvira joko iroyo ndo nhau yacho handizondapindura here mapindura asi zvakare ivo vanga vasina murume here vanga vasina mhuri here Mbuya Madhuve havana kubvira vaita mwana murume vanga vainaye sekutaura kwandaita kuti vakagara naye Chizema vakazosiyana naye neumwe murume vakazogara nayo vakazosiyana zvakare asi havana kubvira vaita mwana vana vavaichengeta vana vemunin'ina wavo
gotwe remumba medu rakaroorwa, ndobva vazotanga kuita songe akurwara sekurasa njere, ndobva vasiyana nemurume. Vana ivavo vakasiyiwa vari vadiki, vakatanga kurerwa naMbuya Madhuve kusvikira vaenda kuchikoro. Vane ivo vaiye kubvira pane ivo aimba achidedza kuti penga Mbuya Madhuve, nekamwe kadiki kaiti vavhidhio kaitamba kaita zvigure kaye ndokainzi Zelusiri. Uyu aiti penga Mbuya Madhuve ndinoku. Uyu aisadadivhendi ranga rire family. Uyu kumaDancers yanga iri first born yangu ainzi Edina anova sazita kuti waMbuya Madhuve. Christopher Rukomba first born yangu kuvakomana ndiye aileader group pakuridza, ndiye akaita watakaita stage manager, uye ndiye anga ari engineer aiconnecta PA system. Right. Tanzwa panhau yamataurai, asi ndida kuziva zvakare kuti ivo Mbuya Madhuve pakuzvarwa kwavo wongoti akubata kumhuri kwataisoda kuti imi mutaure zvavo, makazvarwa muri vangani mumhuri menyu, uyezve vasara nhasi uno vangani vapenyu? Wekutanga ndieni anova ari panapa muchataura naye, ini Rukomba. Wechipiri ndaMbuya Madhuve Edina Rukomba. Wechitatu ndini Elisha Rukomba. Wechina ndi John munin'ina wangu John Rukomba. Wechishanu nditakaitei Rukomba. Ndo mhuri yedu iyoyo. Tazokubatai muromo paya makuda kuchipedzesa, manga masvika parufu rwavo. Ndanga ndasvika pakuti dai vanga vari vapenyu, zvokuti dai takakwanisa kumuonesa kuti vari kunwa mapiritsi, dai vari vapenyu, ndopanda ndasvika. Nokuti takazosimudza mubhedha tikaona mapiritsi akazara pasi pamubhedha, kureva kuti vaisanwa mapiritsi. Vaingotora mapiritsi achikanda vakanzi inwayo woisa mukanwa. Munhu akaona kuti akafuratira voisa mapiritsi aya vachirasa pasi pamubhedha. Wozi mapiritsi aitooneka kuti mapiritsi aya anoza kuti amboita kakutota, anga akatowanda ari pasi pamubhedha. Kureva kuti vakanga vasanwa mapiritsi. Dai vainwa mapiritsi eTV vangadai vari mupenyu nhasi uno. Ndopandanga ndakuda kusvika. Asi sekuona kwenyu chikonzero chaita kuti vasanwe chivanhu changa chiri pavari here, kana kuti kwaisatova kuda havo zvemapiritsi? Munhu yakagara asingafarire hospital. Chinonzi piritsi kunyange iri kutengwa atemwa nemusoro chaiwo vaisada kunwa mapiritsi. Musoro wavo vaunyaradza nehwavo, vaitonwa doro. Kuti Madhuve vaingomuka kutotanga kutonwa, kutovhura paindirawo mufiriji ravo vakutonwa. Munhu anga ane mari dzake. Vaisada kuzoswa mapiritsi nekuti vakatomborwara vakaenda kuchipatara, vakatotiza kuchipatara kwacho vapuwa mubhedha vasati vatanga zvemagitari izvi. Munhu anga asingade zvechipatara. Saka wamabvunza wakanaka kuti uchingave chivanhu here kana kuti chii. Ipapo ndoda kuti zvanga zvakasangana, chivanhu changa chiripo, asi iyeni munhu wacho kuti anga asingafarire zvechipatara. Saka ni tichizotarisa hedu pachivanhu, munhu uyawo kuti kunokumba aikwanisa kuitira vanhu matare here kana zvazvakamira sei? Uyu munhu aitoita matare pamwe chete neyo hanzvadzi yangu Hombe iriko iri panapa yandati muchataura nayo. Munhu aitoita matare zvodoti ndaifamba navo ndini, ini ndaitoridza mbira, ndakatozofundisa uyu mwana akuridza mbira nange. Taitofamba navo tichiridza mbira, ini nditori muturikiri wemidzimu yacho. Vanenge taura kuti ndinoziva kuti midzimu naita anotaura chimwe chishona chakati dzamei chisinganzwisisike nevamwe. Saka ndaitopirikira. Saka kuna ivo naiko kune mudzimu uchiwaka zvakare waiwa Mbuya Madhuve wacho. Saka kureva kuti wongoita matare nekutodzutsa mimwe midzimu. Kana unzi kudzutsa zvekuti unokuziva kuburitsa midzimu inenge yada kubuda zokuti pane imwe nguva inoti imwe yacho yainetsa kubuda itozobuda kunze kwakuda kuedza kuti votoita iye inenge vatidzana vari vaviri, midzimu yacho iri vaviri vese vemumhuri kuti mudzimu yechi uite. Saka taitozombosvika pakuti nguva yekukomboleni wokuti tanzwa nekuridza dai kana usingado kana usiri kubuda ngatizozvita rimwe zuva tanoti simbizedza taidzirwa nenyama tasingaise waya
kuti unatsoridza sound yakanaka wetorwa nyama, saka nyama dzaisvika pakuomarara tichiridza nzira. Semaziro atinoita zvakare pachivanhu, munhu anenge aine mudzimu, tingati munhu anenge akaprotectika, kuzopinda kwavaita mujeri, imimi savahanzvadzi wavo, munofungidzira here kuti pane zvimwe zvavakanga vakanganisa pachivanhu? Ya pachivanhu vanogona kuuza zvinhu chanokanganisa, zvifanira kuti munhu akwanisi kutaura chaanenge atadza. Asi sekutaura kwandaita payo kuti handisida kutaura zvinhu zvinozova nomubvunzo ndini kune matare, ndataura kuti pane zvakaitika kuti vazopinda, ndozvandataura. Handione pachine nyaya nekuti mupari wemhosva akanoripira matadzo ake akatobuda akafa. Saka munokwanisa kuchititaurira henyu, hapana wemutemo wanokuteererai panyaya yevanhu vakatofa. Pakashanda mari, munhu wakadhila naye, unoziva munhu kana une mari, izvozvo munhu ane mari chaiyo izwi rake rinonzwikwa pane asina mari. Kana mumhuri chaimo iwo une mari iwo ukataura kuti toda kuti ite chakati pano chinokasika kunzwikwa, iwo usina mari nyange kutaura chinhu chine musoro chinonzwika achitambirike nekuda kwekuti hauna mari. Saka zvakaitika zvokuti vanga ane mari, saka vakatokwanisa kutora vamwe vanhu kuvaendesa kuVictoria Falls kunodya mari, kuti ukahwina kesi vakanyura ndinokuitira ndinokupa mari yakati. Tochitarisa nawo vafa, chikwata chakazosara chamira sei? Ndokuparara kwakaita chikwata here chaMbuya Madhuve, kana kuti imimi samanager makakundikana here kuramba muchiendera pamberi nelegasi yavanga vasina? Mubvunzo wakanaka wamataura. Zvakaitika ndezvokuti chikwata chaMbuya Madhuve vafa, chikwata chakasara chichimhanywa naChristopher Rukomba wandataura. Asi vati fambei pakaitika rufu rwaamai, anditi rufu rwaranga ratika rwaamai panapa, imba iyi yakanzi haifanira kuti iparare. Saka iwewe wanga usati wavaka chiuya usimudzire kugara panapa. Saka ini ndakatoziva ndagara kuno kumusha, tikasira matomu kuna Christopher Rukomba kuti vasara vachiita sezvoita vanadikana vasati vanasona kukosha kwezava vanhu vaive kutungamirwa navo vasinganokosha kwazvo. Pamwe pacho vakatanga kusanzwa kufara nazvo, vakuda imwe miziki yeidzi todziti chikodzava vanhu adzana popo idzi. Saka vakatozana nekukura vazinoti izvichi zvakanaka, ndobva vatanga kusimudzira vakare. Ndo paakazoona kuti musambo wangu uri kuda izwi rechikadzi. Pano ndo pakazoita kuti asangane nemusikana anonzi Sasha anoyerawo Mbizi Madhuve. Saka iye akadaura vakamentena yekuti zita raMbuya Madhuve were. Saka Sasha akavangowirana vatichi aMadhuve. Saka zvakaita kuti miziki nanhasi miziki yavanoridza mumashows ndeyaMbuya Madhuve. Nyange zvake Sasha ane dzimwe dzaakazoedzera dzimwe, koita iye Kiri ane dzake dzaakaisa ipapo, asi zhinji dzacho ndedzaMbuya Madhuve, ndodzari kurarama nadzo pari zvino. Tichiongorora muchishanda mese, ndozoti vakaburitsa nziyo dzakawanda. Kambo kamunotiwo aka ndokamaiida stereki ndekapi, uyezve sei maikada? Ya ndega munzira ndo tikatanga kuti tinatsosimuka nayo. Yati kana utumusho tasingatanga kuridza yati aimboridzawo dzimwe. Ukaridza ndega munzira chaunga chaisimuka mbava, unozoti vanhu vese kuti unozoti vanakirwa nacho. Iyoyo naNeria yaitambwa nekamufana ke kuti vyenga Mbuya Madhuve. Idzi dzakaita kuti Mbuya Madhuve anyanyozikanwa. Nyange zvavanhu vakazanga kunakidza nedzimwe dzakazoteera mumashure, asi ndo nziyo idzodzo dzakaita kuti vanyanyodiwa nevanhu. Nhasi tiri kuvarangarira. Ndodawo kuti mungotsvaga henyu kambo 1 nyange maisaimba kamunotiimbira kaMbuya Madhuve. Vandifuta regai ndiimbe. Taive 12 tichibva kuMoza, mwendo kudyiwa neshumba, ini ndikaponera mumuti seshamwari dzepamwoyo.
shamwari dzerova pandakadzika muti ndokona makomo irinzi zvasoze ndakubatai makutinyepera nekuti inini ngatokuimbirai. Tinotenda Mbuya Madhuve ndiye muning'ina wangu aitera mumashure mangu. Anga ari munhu aiva nerudo kumunhu wese, hapana waaisiya kuti uyo haisi hama yangu yepedo, aipa chese chaaiwana. Ndouya zvakare munhu uya aifambira hama, hapana waiti uyo hasi wangu uyu ndewangu. Tobva ipapo touya mumhuri chaimo, munhu anga ari short tempered. Ndaingonzi imi musamutedza uyu muning'ina wangu uyu, muning'ina wangu. Ndikati ndoita muning'ina wako sokuti handina bhodhi, zvikanzi ndinonzi American Height. Ndozvavaita. Ndikati aiwa ufanire kudaro, mukuru anga aigare ponde. Akaona manje zvinenge zvamunetsa akuya uzotsvaga inini. Takuda kuya kukambo kamaifarira kavakaimba kuti kainzi ani maikadire chii mobva makaimba. Kainzi nzara yandabva nayo. Kaiudza vanhu panoti nzara yandabva nayo nekuti tikasashinga tega tiwane rugare. Twaiumba hunhu hwedu isi vanhu, tishande nesimba tisimudzire nyika yedu. Ndinoda kundiomesera. Ai pane makore kakomana tarisaiwo paneniwo. Aiwa komana musandidaro. Chembere. Una matomari kombrendo nesamba zimangoma zedu kuti kazikuzopamba tivana vadiki katitamba daimango uya mwari likati mwari baba endu tese chanobata tinokumira kune nyimari kandonamata uzomukomborere zvese zvaachaita mumbe mazimari wopo kutenga mota anotopisa paDrewmas kamidziya iri kupisa Zimbabwe yese ndaisiya daigara kutsvagwa shuwananaridziya iri kupisa iwe. Hechinoi chiziviso chinokosha kuvaimbi vemisambo yakasiyana-siyana vari muno muZimbabwe vanoda kupinda mumacompetitions ekuridza mimhanzi. Tibatei isu veDrewmas Media muchitiudza province yamuri uyezve musambo wamunoridza kuti ndeupi, morejistaka ndiko kutopinda kwacho kwamunenge maita mumakwikwi. Pindai mumakundano aya muzviwinire mibairo yakasiyana-siyana. Drewmas Media, taking you to another level. Chingomanya hama yangu ikamkuru paDrewmas Media kongoturu kunosakrepa shua kamkuru ndakagara pabenchi ndakagara paikuru iri kupisa Drewmas kandiyo ikuru avaruwa sepogavaruwa kamakuru zingedzese diki shua disikuru. Ndimi madzisahwira makauraya abenyu. Amen. Ndindakauraya Mai Madhuve vaindiitira zvinhu zvandaifarira. Ndaifunga kuti Mai Madhuve avo pamwe ndichasara ndichikwanisa kuita zvavaiita. Ndito saka ndakazokundikana. Ndino urombo. Tinotenda ini ndinonzi Jordan Chikonyora. Ndakaberekerwa muno muGuruwe. Ndakakurira pano panyanhunzi. Ndine vabereki vavo vaneve ndivo vana Rukomba. Takachengetedza ndaiona zvichiitwa nevabereki vedu tichiri vana. Nana Mbuya Madhuve tichiri vana. Asi takazongoshamisika tongoona kuti Mai Madhuve vabva vangobuda apa, Mai Madhuve vakuita zvinhu zvavo zvakuitirawo. Tikanzwa kuzvifarira kuti dai tazviitawo kusvikirawo Mwari wavatora. Kusvikira nhasi uno nebasa ravo riri kuitwa ranhasi. Tinopa kutenda kumhuri yese yeZimbabwe
nyaya yaMbuya Madhuve. Alright, saka kuimba kwavo kwangu kusiri kwekuti ndo vakatanga nazvo zvagara zvanga zviri zvemumhuri. Hongu zvakagara zviri zvemumhuri. Mumhuri yakagara ichinge ichiridza mbira, baba vavo vairidza mbira, vana baba vangu vairidza mbira, ndepakatangana nokuroorerana kusvikira pazoita ukama hwai hunenge husawira, vachiita pamwe chete isita vevana. Mumwe wedu aiongorora achinyatsoona zvaitwa nevakuru, isisu taingoti zvinei. Asi takazonge takuzvida, Mbuya Madhuve vakuzviita, takanzwa kuzvifarira kuti tichizvikwanisawo nokukundikana, takazokukundika, but music yavo taiifarira. Alright, asi imimi sekuziva kwenyu vaiimba sei kutanga unzi vagadzira kambo? Vaita zvekuroteswa here, vaifunga here, kana kuti vaingoti zvavaona vobva vatanga kuimba? Ini ndichivabvunza vaiti zvavo zvaingouya, vaita zvekuroteswa zvamanga musingafungire. Mangwana kuserenza vachikutaurirai kuti nhasi mhuri yangu ngatiite izvi, ngatiite izvi. Ene zvavaita zvachoka zvaita kuti nesuwo taizvinzwa kuzvifarira. Alright, asi pavakazoenda kumatare edzimhosva sasawira, makamboedza here kumira kuti nyaya dzacho dzifambe zvakanaka? Zvakanaka. Aiwa, ini ndichiona hangu panyaya dzavo dzemhosva panga paine utungamiriri hwakanaka zvisinei chika chakaipa kumhuri kwaRukomba. Vanhu vanga vakabatana, zvinhu zvavo hatina kuzviona kunyatsorema kwazvo kubva mumhuri yavo. Aiwa, koti tsotso takagara ndute pamuromo kugona kutaura. Kambo ndine madiscord, asi pane chokutanga chatainyatsozi ndega munzira. Kuimba ndokwanisingakwanisa, asi kuitamba ndokwandizokukundikana, taifarira ndega munzira. Inini nezvomuzukuru wangu Madhuve, mwana wedu, mwana iyanzvadzi yababa wangu, saka ndisi tasara tiripo. Saka nezvomwana wangu Madhuve, Edina Madhuve, takanga tigere zvakanaka, zvokuti takakura naye. Turi kuhaifirisa ndakabva kuno kudhara kuma67 tienda muHarare, ndichigara kumba kwaatete. Ndakagara kusvikira ndaona basa ndiri muHarare, ndokumbosenza muHarare. Saka kuna Madhuve handina chimwe chinhu chakaoma, kusvikira atanga kuita bhendi achinditaura kuti sekuru uyaenda ane bhendi. Ndikatombosvikawo ndikambomuonawo achiimba, ndichinzwa miri wangu uchifara chaizvo. Haindinyima kana ndikati ndiri kuda doro aindipa, kana zvandanga ndichida chaizvo ndikati muzukuru panapa izvo handichada ndakuda izvi aindigadzirira. Madhuve munhu akanga akareruka kwandiri, muzukuru wangu namanje ndichiri kutambudzika nazvo mumwoyo. Zvino hapana zvokuita, Mwari anoita kuda kwake. Madhuve waenda manje, tasara. Handina chakaipa naMadhuve, ndina sekuru wake ndiri kutaura. Ndinenzi Fini, zita rangu rakanyorwa kunzi Fini mugugu. Fini, kana kuti Jones, ndiro zita rangu randikazichinjiwa manje. Asi riri pachichupa rakanyorwa kunzi Fini, FENE. Oni, kambo kacho kakareka makamutaura ke12 aka. Aiwa, kari kufamba mazwi tichakwanisa. Aiwa, ndaitongofara kana kwakutambiwa chete magitara achiri ndikataka kutamba, kuti handigona kuimba. Zvimwe zvinhu zvandinogona, kambo katataura ndio12 aka. Ndiwo kamwe kainditora chazo ndichitamba, handaiteera kuti zviri kuti chii. Nokuti kana bhedhi richirira kako, indekachingotamba chete ndekatakatamba. Asi ndaikada zvokuti kana dai izvozvizvi mumanhenga angu handinawo mamwe anditiva nekambo kacho ikako. Saka iye zvino foni yangu yakafa, zvokuti dai ndakandinaye maikanzwa kachirira panapa. Ndepandatamba. Haiwa, ndo zvakaitika. Mukaona hapana vanhu tapera.
ndiyo nyaya iripo vazukuru. Mangwanani akanaka kwamuri mose vanhu vari pano pamusha pababa Rukomba, apo paine chiitiko chatinenge takatarisa muzuva ranhasi, chiitiko chekurangarira parere Mbuya Madhuve nezvinenge zviripo ipapo. Zvino zvisinei, zita rangu ndichazokuudzai. Tichabva tese tiri pano tosimuka toenda parere Mbuya Madhuve. Kana tichinge tasvika ipapo, vanhu vose tichagara pasi tichinzwa kuti zvinenge zvichiteera zvacho ndezvipi. Zvese zvinenge zviri kuitwa ipapo apo vanhu vese vachange vachiudzwa kuitira kuti tifambe tiri pamwe chete. Tinokutendai nokutiteerera. Mazviita tingachisimuke tochienda hedu. Zvandatobva kubasa tiri mupenyu, Mwari munotendwa nekusingaperi, Jesu munotendwa nekusingaperi. Ndoenda pamedia ndakavhara Drewmas media ndiyo chete iyo yakandidzidzisa zvemalevo, ona yakandidzidzisa zvemalevo. Dzimwe nguva ndikangotaura nchiti aiwa nzombe huru yakabva mukurerwa, ini ndinotovawo mwana kuna Mbuya Madhuve. Ndiri mwana wehadzi mumusha mavari Komba, saka ndine simba rekumira pano ndichitaura zvandiri kutaura nemhosva yokuti ndinodada naamai vangu, ndinodada nana Madhuve nekuti ndokwandakabva. Zvino tisingapedze nguva ndikawanze kutaura, ndakataura zvakawandisisa zvikuru kwazvo. Iyo zuva richingoti nyengawo kudai. Zvisinei, ndakuzokushedzera ini vanova sekuru Rukomba, inova ndiyo iri hanzvadzi, asi ndivo vari pano pari zvino kuti vagotitangira mutambo wedu kana kuti vagotitangira basa ratiinaro pano. Sekuru Elisha, munokumbirwa kuita zvamunofanira kuti munge muchiita. Gare taking you to another level. Gare taking you to another level. Zvandisinganze English ndichapfeka rivo, panguva dzetina ndichatoja kuvha. Aimborwadza subscribe, bvunza Andrew kana Tando naopa vanongoti ndwebe. Nemufana wangu Bongwe atimbozaririra, iye tata iri tititi atimbozaririra.
vasawira chisungo ona zvamaitirwa izvi nemhuri yenyu yekwarikomba yose yati chisungo kumunhu wese kubva vehurumende nevapi vese majenarisi nanani wose vafambe murugare pashaike pane chinoguna vanhu vafambe mune zvakanaka ende mabasa enyu ngaarambe achienderera mberi vasawira kuitira kuti mhuri ichateverawo iyi itevere ire vanhu vedzinza redu rechitema kuti aiwa zvinhu zvachifanira kugumira pana mai Madhuve Mbuya Madhuve ngazviendere mberi tichiendera mberi Mbuya Madhuve tingawanzidze kutaura vakomborerwe kutsvaka vari kuita aitika vatanga ndibaba ivo vari komba vachizopinda vasekuru vanova mai vemunhu vachizopedzisira namasawira saka izve tichaenderera mberi taakuzofambisa rimwe basa rinotevera sawira rava basa renyu rokuti vanhu vaone kuti izvo zviri kunguva zvakambonyorwa ipapa pachinombova chiri chii pamusoroi marukomba hatingosunungura munoshonongora hedhina uyu wakakushandirai mabasa akawanda mari munadzo muhomwe mungadziuye dziunganapa tinetengawo dhiringi Madhuve vatange baba wemunhu akande marapa muna here sisi amuna mabhonda zvechirungu zvamembereka aiwa munhu wese akarerwa naMbuya Madhuve ngaene marapa vese ngaipiwa mari Mbuya Madhuve angasina kuomera Mbuya Madhuve ati kana tikasvika pabhawa anongotenga kireti wosiyira vanhu madhiringi wosiyira vanhu hatina tiri kutoida mukoma uyo vakaendeswa kuchikoro vana uyai nemarapa ehe yadziuye aitowa kudini hadi yangu vanhu vatsventsvene vakadai kamba kari kubudaka chisungo kuchengetwa Neria mazongera neria o neria mazongera neria o neria mazongera yani wakuza neria o neria kuti ungene kure muri kuona izvi ndo zvinoitika kana tatarisana nechiratidzo chakadai vana asawira vasati vatanga basa rakadai vanoshonongorwa kuti vaite basa ravo asi vanenge vachizviita murudo nemurugare saka iye zvino izvi taakuona vakuzoita basa ravo tengo nemwodhiringi kanhasi ine rakatangiwa kuti kusungo vamaiteta maitano makachika kari mwana wangu purazi kadhuku kachati kwane maifanira kunge makaisa kwesoko pasina vamingade kugara kudyayo nai madi yangu tekwana here kadhuku aka yadhu gaitipukute naironi korobhei vanogara mwana wangu vagari pakachena Mbuya Madhuve komborera vane utsinye vese vazerambira nokubudisa mari dzavo vese vakomborere hero basa raitwa nemadzisawira rokusunungura kuti tese tinge tichiona kuti chii chakanyorwa chiripo ipapa ichokwadi ndo nzvimbo yavo yekupedzisira pavarere saka zvinyorwa zvakanyorwa ipapa uyezve nemufananidzo wavo saka pakanyorwa vachinzi in loving memory of Mbuya Madhuve Edna Rukomba born 28 of 09
1954, died 05 of 06 2009 gamba remumanzi. Pakati pacho pachinyorwa unzi zororai murugare, tinokurangarirai nekusingapere. Saka ndo zvinyorwa zvakanyorwa ndo parere Mbuya Madhuve. Tinotenda nemadzisawira maita kuti tuone kuti pakanyorwa udzi kudii. Saka zviro zvichakadaro tava kuzvishevedzai isisu sekuru Elisha Rukomba. Ini ndiri kutaura sezvandambotaura kuti ndiri muzukuru. Vagouya vagotipa nhoroondo kuti kuzosvikwa pasvikwa pakaita saipapa chii chakamboitika. Nhasi uno takaunganira chiitiko ichochi. Varukomba mungasvike motipawo nhoroondo. Mboka muri yeZimbabwe tichimirira kusvika kwasekuru. Chandoda kukuyeuchidzai ndechekuti munhu akabata basa kugadzirisa dombo irori ndo vaya zvakare vengoda granites, ndo vakagadzirapo matavire, ndo vakagadzira Leonard Dembo, ndo vakagadzira Comrade Chinks. Ayo handingataure tikapedza vese vavakabatira basa. Tinokutendai vengoda granites, Mwari akutungamirirei, akukomborerei muenderere mberi nebasa renyu rinosvodekadza. Vachele. Muli yeZimbabwe simelele phela abakhulu ukuthi bakhulume bachasise uhambo lo mufi. Esingafuna ukulazisa khona ukuthi iTombstone elilibona lilapha yilo phela elilungiswe ngabengoda granites. Liyakhumbula ukuthi yibo phela abalungise elikaPaul Mathavire, balungise elabahlabeleli abanengi kakhulu ukuthi singabaqamba okwanamhlanje soke sibaqedise. Hayi siyababonga ngomsebenzi wakhe omuhle, sithi kabayale besenza njalo. Tinoda kukuyeuchidzai zvakare muri yeZimbabwe kuti tiri kufanirwa kuenda kuPlum Tree kwa Solomon Skuza. Pari zvino chatiri kungoda chete ndecherubatsiro rwenyu rwemafuta ekutakurisa kadombo iroro tiriendese. Vengoda granites vari mukati izvozvi, vari mushishi, vari mubishi rekukwenenzvera dombo iroro. Lingakhohlwa njalo ukuthi mele siye phela ePlum Tree ngale sake sakhuluma ngesikhathi esidlulile ukuthi sile Tombstone esifungule ihambisa khona ngale. Emba muli yeZimbabwe liyakwazi ukuthi abengoda diamonds babalungisela abahlabeleli abaningi, so khathi esiseliqeda ukulungiswa thina singakufuna ngamafutha ukuthi sigijime sithwale siyofikisa phela iTombstone lonelo. Muzare anoitwa iye mambokadzi ane nyimbo dzakarenziyo dzembira dzemusambo wepasi chigare. Anogara imo muno zvakare muGuruve kusaidhi repano pawadaya pamberi apo. Ndiye akadarika pachiona pavete Mbuya Madhuve zvikamubata kuti handina kufara nepakarara Mbuya Madhuve. Akaenda akaona namukoma Clive kuti handina kufara nezvandaona parere Mbuya Madhuve. Iro riri gamba raiimbira nyika kudaro. VaClive Malunga ndokubva vanditsvaga ndobva vandibata vakati inini musha kana ndisvike pane ndau dzakadai handitungamire, asi kuti ndinenge ndatovesahwira nditungamira ndiri kumashure, imi muchindiudza zvokuita. Ndinoda kuti Varukomba muuye kuno kuJenaguru. Jenaguru ndo kune studio yavo mutauno kusaidhi rekurotodro. Muuye kuno kuti muende munosarudza dombo ranzvadzi yenyu Mbuya Madhuve. Handina kutora nguva, ndakabva ndaendako tikanoonana navaClive Malunga. Vakapedza zvavangaita munhu iyoyo anowandirwa, akapedzawo zvaanga ari kuita, tikasimuka tikaenda pangoda granite. Pangoda granite ikambani hombe iri muno muZimbabwe inogadzira maTombstone. Vakawanda vanogadzira maTombstone iwaya, asi vane unyanzvi hunenge hwengoda tinoverenga. Iva vari pamusoro. Ndakuita sendiri kutengesa basa ravo, asi ndoda kuti taure chokwadi, vanogadzira. Saka taendapo Clive vakanditi chitsvagai dombo ramunoda kuti ramunoona kuti tingarise pana hanzvadzi yenyu.
ndakanongedza rimwe dombo ranga rakaita seirori sechimiro zvarikangoita izvozvo ndikati achida iri mutengo wakataurwa wacho bva ndaona kuti ndanzwa kakunyara kuti vakomana uyu munhu ada kutenga dombo iri ukama nesu chaiwa titori nahasi kana uyu wemufamily yedu tikati vamalunga mari yacho iyi 1.5 inenge yati 1 day madi ungoti chedu kana kuti uchingotigadzirise henyu hedhi chete unokwachotoisa material zvikanzi aiwa Mr. Rukomo ramada iroro ndo ratichaita iroro ngarigadzirwe iroro dombo ndobva ratanga kuchitwa vakabhadhara mari yekuti panotengwa dombo racho rinonzi granite inobhadhara deposit ndobva basa ratanga kufamba. Taifanira kuve takaisa dombo iri musi wataisa masimende aya asi nekuda kwokuti mufananidzo waMbuya Madhuve wakanonoka kuenda wandakautumidzira uchidiwa naivo vaClive kuti mufananidzo ngauye achiti hanzi ndondononoka kuti uitwe. Saka vana vose vana vanenge vane mabasa avo vakagarira havana kuziva kukosha kwazvo vakafunda pamwe zvinhu zvinongotorwa picture zvonamirwa padombo. Saka zvakatora mukana kuti zvakatora nguva kuti rizoitwa. Saka takakundikana kuti dombo riye riuye. Zvinova vanhu ndofunga vazhinji vakange pakava nekutaura kuti muri kunyeverwa hakuna dombo riri kuuya nokuti dai ranga richiuya ringadai rauya kwaratadza kuuya nei. Tikati aiwa kwete dombo riri kuuya asi kuti vanhu ava vari kurigadzira vanowanzirwa kusvikira ndazodedzwa zvakanakira zvikanzi uyai kuno munoona vambofana ndo varidzi vekambani inonzi Ingodai. Munoonzwa kuti program yenyu yasvika papi ndataenda kuyetu ndakaenda ndichipuresa vambofana asi ini ndaenda nezgo riri pamusoro rekuratidza kushatirwa asi ava vaClive vachitonhodzawo kuti tikati uya akwira indokwirawo hazvifambe zvakanaka. Saka vaende vachinotsveterawo kuti zvakanaka muri kuita basa rakanaka tiitirei rifambe. Vanhu vada kuti basa ravo riite vatandanisane nemwedzi wembudzi. Seiko kuno kuti ngazvedu tinozoita hedu basa iri kumberi uko asi toti tikasvika mwedzi wa15 seizvozvi kumberi uko vanenge vakuita tinenge taakungoita hedu asi kunenge kwatova kudiridzira tinenge tatova mwedzi wembudzi pachivanhu chedu chaivo chaivo. Asi kuti chirungu tinozongochitora tangoti taakudiridzira asi zvinenge zvisingatenderwi. Izvozvi kana taakuenda kumberi uko vakuita taakungoita asi ndati kunenge kwakudiridzira 15 tatova mwedzi wembudzi ndofunga vazhinji unotenderana neni ipapo. Saka ndo mawiri akaita dombo iri. Pane munhu wandasiya nokuti anoitwa iye madzibaba uyo Adhubai muprofita ndiye akazondifonera achiti madzibaba asvikai kuno kune nhau yenyu iri kuno. Saka ndakafungiza kuti nhau yekumasowe nokuti ndonamata kumasowe kungochena ikoko. Ndikapamwe ndiye kumasowe ndichisvikako akasontaura nenhau iyoyo kuti no muri kudiwa nhamba dzenyu oyi nhamba idzi vatai maichivasi mambokadzi vada kuti vataure nenyaya yedombo rahanza dzenyu. Saka ndiye munhu ndandasiya iyeye munhu akabatsirira akakontribhita kuti dombo iri kuti ndive ndinokwanisa kuzosangana nezvedombo rive pano. vaClive Marunga kuti rizotakura dombo rive pano takatadza zvakare Mbuya Madhuve sekutaura ndaita ndiye angari breadwinner ndiye angari aiwana mari kune vanhu vese vefamily. Hakuna anoti haana kudya mari yaMbuya Madhuve angasimuka ataura kuti ndiri kunyeva. Wese munhu akaita akapfeka zvipfeko zvaMbuya Madhuve ini kuti ndiwane imba yandinayo handisi kugara nevefamily ndeyangu ine zita rakanzi Elisha Rukomba ndaMbuya Madhuve. Hakuna asina kubatsirwa naMbuya Madhuve. Saka nhasi ndoda kuti ndanzwa kufara nekutenda kuti taungana kudai asi hatina kukwana vamwe vana havana kukwanisa kuuya nekuda kwekushaya pfuma. Asi ivo sisi vacho vakuru mufamily ndiye munhu wandaandiri kufamba naye kuti tizokwanisa kubudirira kuita tiite basa iri. Ndingatefamba naivo inini Clive Marunga netukomana twandina kutoti vana vangu asi kunyanya amai ivava ndoda kuvatenda noti vaindinzwa ndambotaura ndichiti inini
munhu kana une mari izwi rako rinonzwika, nyange ukataura nyange ukakosora unonzi sori, asi kana usina mari izwi rako harinzwike nokuti hauna mari. Saka ndakamvira basa ndakarifambira for 4 months ndichienda kuHarare ndichidzoka, Harare ndichidzoka ndichifambira kuti rite nhasi raita. Ndoda kukutendai, ndingawanze ndingakupedzere nguva. Enduru ndakanganisa. Tine mwana dai pasina mukomana anonzi Andrew Komba, munin'ina wangu. Ndoda kuti utaure ngo yako ungoonekwa muri ikone. Ndoda kuti vanhu vagoziva kuti chinonzi rudo murukomba. Ndokuti uyu mukomana uyu regai nditaure ndichiti regai ndiveze kutaura. Ndoda kuti nditaure ndichiti uyu mukomana uyu munin'ina wangu anonzi Andrew Rukomba. Ndinotaura ini ndichiti uyu akatumwa naMwari uyu kuti asimudze matambudziko ari mumhuri yana Rukomba sezvaita uyu muchakavhuya. Nokuti muchakavhuya haana wanga asingatakuriri, uyu nanhasi ari kutakura. Dombo iri ranga asingafanira kukweri pana motikari yainayoyo idiki kwazvo pane dombo iri, asi patikaisa dombo iri rekutanga chairo iro motikari yakaita kunge ichatsvaira pasi, asi haana kukomburena. Fiyo yakashanda ikoko, hatingati $40 yatikaisa haina kukwanisa kuti ikwanise kusvika kuno. Akatozobvisa yake mari futi kuti isvike panapa. Rwepiri kuzouya kwataita izvozvi kuti tete vangu havakwanise kufamba, munhu ane makumbo vakauya vakavatakura nemari yake zvakare futi yepetrol kubva kuGlenview kusvika kuno. Saka hanzoti Mwari dai anga amwedzera. Ndoda kuti Mwari amukongore. Hanzi rwakaropafadzwa ruoko runopa pane rwo runogamuchira. Munina ndoda kuti urambo wakadaro. Ramba usitakura zvitunha zvese zvinongofa zvese usingotakura nesu zvese usingotakura. Motikari dziri kuuya hopo. Hongu mire Zimbabwe amazvinzwa inini na Sokostina ndogara tichingoitisana nharo. Mazvinzwa basa rakabatwa namukoma Andrew izita rakakomborerwa murudo natando. Pano shata rudo mukati saka tando. Okay. Hongu muri Zimbabwe nguva dzese pandinokuudzai kuti ndinonzi Andrew ndinoona vanhu vachita kugunun'una. Pane nhau 1 yekuti vanhu avape kutenda, vanhu hamugutsikane kuti vana Andrew ava vanhu vanomiramira. Hazvirambike bhodhi tazviona vachele. Mbuya Zimbabwe sitandi kubonga Nthemba Libonile umtatemela lapha kuthiwa ngomunyephela usazita ka-Andrew. Sebezizwa phela sesithi yibo bona balamagama azwakalayo ayenza izinto ezilengqondo, kodwa hayi sithanda ukumbonga ngomsebenzi awenzileyo ukuncedisa ukuthi iTalkzone likwanise ukuhamba ukufika konke ama-up and downs. Hayi siyambonga. Sokostina, chimwe chandingade kutaura kandi chekuti hatidi kuzvakare kukanganwawo kutenda mukoma Clive. Mukoma Clive kwandiri ndoona kunge ngoda havabatike futi zvokumhanya. Vanotowanika watombotaniswa nemapurisa, vanotowanika watombochera imbwa dzambokuruma kuti uzovabata. Mbuya Zimbabwe sithanda njalo ukubonga, siyazi ukuthi ubhuti Clive nguyadesenza encedisa ukuthi umsebenzi lo uhambe kuhle, kuthiwa izimali zonke nguyenza ukuthi kube kuhamba encedisana phela labenkoda Granites. Kodwa yena hayi Mbuya Zimbabwe siyeza laye ngoba yena ukubambeka kwakhe kungani kunzima, uyatshelela kabambe, kodwa hayi thina liyakwazi ukuthi sizombamba kuphela sibuye laye ku another level. Mukoma Clive togara chivadana kuti tine program yenyu another level. Pane zvakawanda zvandinoda kunzwa kwavari. Ndiromboona hangu macomments avanokomenda pamavideos edu. Pane zvakawanda zvandoda kunzwa kwavari mukoma Clive. Musatye henyu mukoma Clive, toda kungotaura hedu nezvokambo kenyu kanonzi nesango. Ndoka ndiri kuda kunyanyonzwa pamusoro pako, saka huyai kuchirongwa.
kutenda nechituko chatakaunganira pano. Ndakamira pano semwana wa Mbuya Madhuve, mwana wehadzi mushama vari Komba. Ndaisaziva kuti nerimwe zuva ndichazenge ndakamira pano. Kana ivo vana mbuya vangu nana sekuru vaisaziva kuti nerimwe zuva mwana wavo achasvikira pane chinhanho ichochi. Asi nhasi taona zvichiitika kuburikidza nemaoko akasiyana siyana, njere dzevakasiyana siyana vachiuya pachiitwa mushandira pamwe. Ndinoda kutenda kune mhuri yese yekwari Komba, vazukuru, hama neshamwari, madzisawira munoita kuti basa rireruke. Vanana sekuru kwakazvarwa amai vangu, paitwa mushandira pamwe watisvitsa pachinhanho chanhasi, chinhanho chaita kuti tinge tichiungana tiri pano, kuramba kukundwa nemajuru anovaka churu asi hapana akamboona komanda wavo, asi vanhu tongoona zviru zvavapo. Saka paichokwadi taramba kuita saizvozvo. Saka ibasa ratinoda kutenda vatapi venhau vatiinawo pano, natete vangu vari kutaura nendimi yendevere. Handichikunzwa ichaizvo yatoti isisu 100%. Zvakanyanyisisa nedzimwe nguva pamwe ndondimi yandinotaura mungaziva. Asi takangodai so taakuzobva pano. Ndinokushuvirai rombo rakanaka, muve nenzendo dzakanaka kwese kwese kwamuchafamba. Asika isu kunyange hedu takadai tinoti ukama igasva unozadziswa nokudya, nokuti panoitika zviitiko zvakaita saizvozvi panozowanika vanhu vakuzodyawo kuitira kuti nzvimbo kana kuti rwendo ringe ruchireruka. Naiwayo mashoko ndinoti ini wenyu muzukuru Orderly Owen Maodzeka ndati kuna amai vangu vamaitira izvozvo, zororai nemurugare nevese vari pano, tinokutendai muve nenzendo dzakanaka. Musati mabva ipapo mukoma Owen, vamazuva ano anoti odza. Odza tingoda kuti mutitsemurire kambo 1 kaMbuya Madhuve ndo kambo kekupedzesera kune vese vachatiimbira. Handizvoerera isoko? Aiwa, ndizvozvo, asi ndangofarira pavati nguva yatanga takamirira ukama igasva. Kosoko ndafunga kuti imimi muri wemumakomo, hapana kunzi mafruits aita kapa. Shumba. Yakwana nguva yeshumba nai. Mafruits anogadziriswa chikafu. Hayi, orgedza tivape mukana vatiimbire. Huro yakapera nemakudo naimi kungotsingirira makudo kudai. Amai ndo vanogona kuimba. Taive 12 tichibva kuMoza wakwira mumuti. Zimbe muro matira kutisiya ndegande ndogirabira baguru inganda sara ndegande mainda sara ndegande mainda sara ndegande mainda sara ndegande ya sara ndegande kumwe kwacho imbaika mrenda imbaika mberi kwacho Fashua Sara ndega sango ndega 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 Fashua Sara ndega sango ndega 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 mzira ndiri ndega ndega ndichiuya ndega mzira ndiri ndega ndega komana ndega mzira ndiri ndega ndega ndichiuya ndega mzira ndiri ndega ndega shumba ndega mzira ango akakwira makomo ndega mzira asambanera.
The song Ndega Ndega by Mbuya Madhuve. Taive 12 tichibva kumoza, vamwe ndokudyiwa neshumba, ini ndikaponera mumuti. Seshamwari dzepamoyo, shamwari dzeropa, pandakadzika mumuti ndokutanga kushevedza. Ko mabhunu aenda nepi? Havangadaire. Ko masango aenda nepi? Havangadaire. Inga vakomana nguva yapera, hapana mhinduro. Ndafamba chinhambwe ndokuona makomo, iri nzvimbo yaityisa. Zvino ndarangarira magamba andanga ndinawo, vapera kufa. Midzimu yemuno mandirasa, kundisiya ndega ndega senzungu yakadonha panzira, inga ndasara ndegani. Mhondoro dzemuno mandiramwa, kundisiya ndega ndega senzungu yakadonha panzira, inga ndasara ndega ndega. Nhai ndasara ndega ndega. Taive 12 tichibva kumoza, vamwe ndokudyiwa neshumba, ini ndikaponera mumuti. Seshamwari dzepamoyo, shamwari dzeropa, pandakadzika mumuti ndokutanga kushevedza. Ko mabhunu aenda nepi? Havangadaire. Ko masango aenda nepi? Havangadaire. Inga vakomana nguva yapera, hapana mhinduro. Zimbabwe, I guess and I hope you have enjoyed this edition of the program Forever Missed. From me, Andrew Neshamba, and of course, Sokostina. We are now traveling back to Harare, and to Mbuya Madhuve we say, may your soul continue resting in peace. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Oh,